Vanotenga mabhodhoro vauya. Vanotenga mabhodhoro vauya. Vanotenga mabhodhoro vauya. Mabhodhoro. Vanotenga mabho. Pumbu. Fish. Long time. Seko fish. Long time mukomo. Sure. Long time. Do madam mira. Do madam. Nice to know you. Shamwari yangu ndakadzidza naye primary. Zani munhu akadai. Long time Pumbu. Long time. Sure here mbona. Long time. Imoto dzenyu here dzese. Ya ndidzo dzimwe adzimwe dzachadzipo pana apa. Haona dzenyu shamwari. Sende kure. Norwa nembwa. Ko amuna mabhodhoro rero. Handina. Ndakatora so. Pumbu. Muri kuzviita, muri kuzviita. Come here pano. Shita Pumbu makazviita. Makazviita. Sure here fish. But hone iwe iwe wanga wakafuira newe. Yeah, it's not all about school pano. Mzadaro Pumbu. Sure. Yeah, and batsiro wangu. Anything I can do, anything. Wakasimba here mfana iwe. Kusimba ndakasimba Pumbu. Hana iyi yakasimba here. Ah, yakasimba Pumbu. Shua mgomo. Riga mtu remote. Pumbu! Shit. Pumbu? Pumbu? Yo, munangari dofo. Dofo remandiriri. Shit. Samagandi vitira zizi kushanda. No, ndangata weo no muangu mumitro samagandi itira weo. Wafunga wapine pachirongo? Ya. Zvino vadzimu vanoda ruoko rwako. Ndoona mumwe wako haana rumwe ruoko. Saka handiwasvipira. Mimirai seku. Ruoko. Shamwari. Wakasimba here. Hauoni ini handina ruoko. Handida kuitawo marizeni. Saka chikoneso chii? Seguru dambura izvo. Tipe kuno. Kudaripi. Hachero. Toro. Seguru. Unochemeko handi ndo mari yacho. Zvatoita so. Sure. Wakutonozadza mota sezvandakaita. Usanzwe marwadzo. Torai. Mwoko rwemwana wenyu. Torai. Seguru. Tina urombo. Uru ruoko. Rwakatomborombeswa kare. Saka haruchashati. Vadzimu varoramba. Seguru. Ko mukacheka rimwe hazviti. Unza kuno kutimboedza rimwe racho. Ariuye. Hapana ndokuti uite zvandakaitawo. Handiurura mari. Acho. Tavira nerimwe. Mwana wenyu. Auya nerimwe. Zukuru. Rumona wani kwewe? Waruga chwe. Ipo wano? Amurombe imi. Sato rambe ila? Saramba isu. Saramba. Zuguru. Chitakura mauka kwewe.